Moroi mhuru yenguva yerubatsiro TV. Nhasi tichataura nezvekuchengetedza nzvimbo yemwoyo nemweya. Kana zvichirema, vanhu vachikushungurudza kana zvinhu zvichikubvisa pawa, vhura mwoyo. Nhasi tichaona nzira dzekudzorera pisi yako, eneji yako uye control yekufunga. Shamwari dzangu, upenyu hunouya nezvinhu zvinokanganisa mental space yedu. Drama, pressure, vanhu vanodhonzera pasi kana kushushikana. Izvi zvinogona kukusiya wakapera simba, usingaone mberi kana kunzwa kusagadzikana. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzekuchengetedza nzvimbo yako yemwoyo. Set emotional boundaries. Chekutanga, dzidza kutaura kwete usingaite guilt. Unogona kutaura zvinyoro, handisi kugona izvozvi, kana ndiri kuda nguva yangu. Emotional boundaries zvinovaka pisi yako uye zvinodzivirira mweya wako. Limit access to your energy. Chechipiri, usaite kuti munhu wese apinde mupfungwa dzako. Vanhu vane negative ngavave kure, kunyange zviri zvishoma. Kuchengetedza eneji yako zvinoreva kusarudza vanhu vanokuunzira calm kwete chaos. Create peaceful daily moments. Chechitatu, ita mamoments madiki anounza rugare. Kufema, kunyora, kunamata, meditation kana kufamba kwema5 minutes. Small peaceful moments dzinovaka inner protection. Detach from drama. Chechina, dzidza kurega kutora zvinhu zvese zvemwoyo. Drama haisi yako yese, dzimwe nguva hauna basa nazvo. Detaching kunodzivirira mwoyo wako kubva kuemotional overload. Guard your thoughts. Chechishanu, chengetedza pfungwa dzako sedzimba dzine gonhi rinovharwa. Usapinda muoverthinking, mhirizhonga yepfungwa kana kuudza munhu wese zvawakaronga. Mind yako inofanira kuva nzvimbo yakachena, yakanyarara, ine simba. Shamwari dzangu, kuchengetedza nzvimbo yemweya kunoreva kusarudza rugare kupfuura chaos, choosing yourself over pressure, uye kuvaka pfungwa dzine simba. Nguva yerubatsiro yenyu yasvika. Ndokutendai nekuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti ugare uchiwana guidance, hope uye emotional strength. Rangarira, pisi yako inofanira kugara yakakosha.